Tenge muntu asingafune manje. Kamera yeda isikutora munhu asiri kuda. Mambesesa? Madzisisa. Kuna vantu vabwera veka. Kune vanhu vauya vega. Vakumbira ambo kuti tunkani yatu ifuna tibude padecha. Vakumbira kuti nawe yedo tibude pachena. Mambesesa? Madzisisa. Mwenze mulikoko pali bani kutengani anokutengani kamera palibe. Hapana anokutorai kamera musingade. Tambesana? Madzisisa. Apa kuna vantu. Apa kune vanhu varipo. Varikunze kwadziko. Varikunze kwenyika. Iwo paunobwera kwati ukanengo. Iwo paunouya kwasekuru kanengo. Umbwera weka. Unouya wega. Chinyararirembo. Wakanyarara. Tatandizana pomwe. Tobatsirana pamwe chete. Tamaza kutandizana. Tapedza kubatsirana. Iwo zenda pomwe kumiti yakareva asi wochita sekretu. Iwo unozoenda wega kunotaura kumiti yeyo wamboita secret. Zvinchiita toto one. Zvinoita here izvozvo kana taiwa. Wabwera kunyebezi ne secret yako mboka? Wauyaka kunganga ne secret yako. Ndizvo? Ndizvo. Mambezesa? Madzisisa. Wabwera wega na secret yako mbo? Wauya wega iwe ne secret yako. Kochani. Kochi. Iwewe. Iwewe. Wapita kumamidia wakonokalewa chati zvinzvanga sezvo pata papwino. Kwakubwera kunyambezi kwa chichanji kusokoresa. Kungouya kuna sekuru iyo wangu unongotanga kuenda kumidia kunoti zvinzvanga hazvisi kufamba zvakanaka. Zvichiita toto? Zvinoita here usina kuuya kwandiri. Marongwe ngabwera apa. Tati. Marongwe. Marongwe ndiani? Apa tina nkani lero. Apa tine nhau nhasi. Vambira ngabwera pafumba menye tichireva nkani. Embira uyai padhuza apa muchiridza toni. Yanganani uku. Namutenda wacho baba. Mwero wacho handingauyi. Imipo. Imipo wazukuru wangu. Chakuyamba. Chakutanga tanga. Mbwe imano ambira, imano pangono. Mbira, mbira ishoma. Kuyamba. Kutanga. Mbwe kwa machita. Kuya kwa maita uku. Imipo. Imimi. Pankani yangu. Panawe yenyu wasukuru. Mbwe na mweka. Mbwe ya mega. Mbwe ima yoku zambira we. Mbwe ya mweka. Mbwe ya mega ere. Mamanikizu wamba ukubwela popano. Mamanikizu kwa ere kuya pana hapa kana utaiwa. Mazvipira mweka mweka. Mazvipira here. Machokora kuboni. Mabva kupi? Tinobva kukadoma asi ava vanobva kuZambia. Ava South Africa inini ku UK. Mweza kana kuZambia mwezi? Mese mabva kuZambia. Chadidi. Shua. Mabwera mweka kuti tikuenda kwa tiuka nengo tufuna kubuda pa makamera mbo. Mauya mchitu muda uiswa pa kamera mchuonekwa ere mchiji. Mashupira kone. Mashupira ere kato taiwa. Chadidi. Shua. Palipe mundu aso tamanga mawa achirewa ati hapa kwa tiuka nengo tumanikizo wamo kubuda pa media. Hapana noso maanya ira chita ayo watu wakamanikizo kwa kamera. Chadidi. Shua.
Rewa timu ya mafara ya gombo? Taura timu kwa nawe yako. Watani wa mafara waleo? Watikudini nawe yako mataura wa waita. Ndisitaka to kumbira. Doda kumbira? Ima ka kumbira. Iwo upomwe? Kwa imimu? Tisu se utaka kumbira. Iwo upomwe? Jumwe chete taka kumbira. Iwo upomwe? Ndoka nore. Bwini ngale ya timu na kudoro kakecho? Iwa mtikana? Kuda kumbira? Kwa kumbira. Watani? Wati? Iwo upomwe? Yeah. Chadidi. Sure. When I can get a pants, you never mind. We know. Men and the rush. What are the chickens, right? At a regular security. Chadidi? Sure. Aspana mtu mboza, sina ubele popa. Aspana mtu mwecheta, sina kuwe ya pakati penya. Ndiye fiti ya nakata pakuyama. Ye mburo ya ndaka bata mbaba kutanga. Ndito? Ndito. Iwe udabwena, goda pere weu? Iwe wakawe ya goda, kapera kaya. Na mtenda mwei. Ye mburo here uji. Ashiruara serious mesh. Ashiruara shakanyani. Manatanga kukutandizani. Na manatanga kukubansira hai. Vashita buino. Abaita shakana. Dopa makara pomwe. Dopa makara shakara. Dopa pita kumui. Dopa maenda kumusha. Maka chita kakawa pomwe. Maka no neta na hiko. Ndito. Ndito ere. Aspa dankata na fomina nkani achi kwenye kuino. Aspa nakambata kadaira na wayake shoka nagana. Muda pita pamina. Magaenda pa grass. Magayangana bwino bwino. Mukawona sakanagana. Iya kafomera nkani ya chembo. Iya kadaira na uyake sakanagana. Nukunama one. Nye pa ere kana kaiwa. Kwete ndi soso. Chadidi? Sure. Chupa. Apa iya kuzambu kuti fit mesh. Iya aliku ziziwa kuti ndirimuro yuzi chokwa adi. Zinga chite yo unankani yako ya polisia. Zinga ite na uti yone na uyako kumapulisa. Unga pite kupolisia kalipotambo. Unga ende ili kumapulisa kuno reporter. Kwete. Uka pita kumwa yungi chito tani? Uka ene kwa kwa chichine chika. Nusunga. Chadidi? Chokwadi. Apa? Apa isos. Mtsikana wakaranani? Mtsikana wakaranani. Taura. Kuyo mtsikana ari kugara oga. Kukule ndegu wape kugara. Nemuno okutole nda kutachi mchenge tasiriwe ukama. Pense pa chikwara kukarana. Palime muta wakaranai? Apana muna waru kukaranai. Wechikwe family akona. Nasi family zirimo munomu. Sekuti bari kuti isusu takatenga sekuru kanengo saka pana ari kugara nayo iwe pamuda bwera ipo pano inini pamakao ya pano sekuru muchipinda pamira muchipinda pa grass ndidagura takatenga kwete kochan kochi uku bari kudozo bari kuita kuti sekuru kanengo vanonyefa vakanditenga tosaka takati hatichadi kungoenda kwa sekuru titenga tikati zvichibuda pa media Mawirana bwino bwino? Mawirana sakanaka naka. Asi munhu ndikumukata kauyi. Asi munhu ndikumubata kauyi. Ndizvo ndiye atinetsa sekuru munhu. Bati family yanu? Asi ndiwe ukama. Bwino, zvanda kuchita manje. Saka zvandakuita manje. Ndakumenya gobek sena tabwere popano asi uyu mutsikana chamutsudzura dzimare. Ndikurova gobek tisenda asi uyu mutsikana ndikumusungura kuti zvipere. Ana kinzi yanu achikwara mutsikana uyu? Ane 15 years. Kuma 30. Achikwara? 15 years iyo unge Pakafava na baba na mai, dupa ni 15 years. Ukwangani 15 years. Ajiguara? Ajiguara. Mutsikana uridani? Mutsikana wakati. Mwena mafuka? Kawe padwisi. Ndea ya posisi. Mleva. Kambai.
pasi mona ya zvikadzidzimwe zvanhu zvinokati karapanzi munchitwa nezita rako neto ane zita rako wata ani taura izizi ani zita rako ani Catherine Regani mtandise. Regani ndumbatsire. Mambesesa. Mambesesa. Bueno. Ngatsuzuka. Menya nimbirala pashu. Pana muntu akamba sirombo jira mbani. Muntu akadza siro jira mbu. Muntu akadza siro jira. Ndeva mkini. Ajira chan? Jira rei. Ndichete vakangonyora pa uyewo vakati kana vashayaka vachazondipa jira. Rapo. Rapo chane jira rambu. Nangoti unongopuwa jira cheta tizoti ndereyo sekungoona semzukuru. Hausikona kuti mbepo imwe? Hausikona kuti mbepo here idzodzo. Kusaziva. Takamba tichitaura nyaya iyo kusaziva kuti muda tichiretana. Muda kuti ndiite sei. Ndoda yako kuti ndinotoziva kuti ndinoita sei. Ndofana kukutsudzura, reva. Ndofana kukusurumbura. Atizvizi munguva. Bueno. Zvandati chiite manje. Zvandati chiite manje. Mutsikana ivhevhi ndakutotanga kumutandisa tsvagaira mina agirewembo ivhevhi tiyambe chiita. Mutsikana we ndakutombatsira izvozvi saka tsvagai reza abviswe bvudzi rese mumusoro uchimubatsira. Mambesesa? Mambesesa. Ndati zvimari zvimwe zvakuchitambo izvi. Ndati zvari kuita zvipere. Obema gbegbe ndaberapa. Obema gbegbe ndabera gwego pane muna anazo kuti baba bana wana na jerobe abita muta bana wana na jerobe watikadare bana wana na jerobe ndagasukaira bana wana na jerobe baba bana wana na jerobe ndagasukaira bana wana na jerobe o mana na jerobe bana wana na jerobe ndagasukaira bana wana na jerobe Thank you.